kungangenwa ngesitaladeni kwachaywana kumbe kwathelwana lamategas. Ndizvozvo Chris taita munyarikano wedu wekutanga muchirongwa cheDiaspora Live Talk Forum yatiri kutarisa nezvekuratidzira kuri kuitwa nevana veZimbabwe. Vangave vari muZimbabwe, vari kunze kwenyika, chero pauri uri mwana weZimbabwe, tiudze kuti zviri kumirawo sei kumatunhu kwamuri. Vatinavo vekutanga ndi Dr. Victor Chimutu, vanove sachigaro kana chairman weZimbabwe yadzoka. Maiuye iZimbabwe isangano ratinoonawo richiratidzira zvikuru kumaruwa uko, vanhu vachiratidzirawo nasi tinavo pachirongwa, ivo vari based kana kuti vanogara kunyika yeNorway. Tinogamuchirai nemufaro Dr. Chimutu. Tinotenda zvakanaka nekuvawo neni pachirongwa. Aiwa, tinotenda kuti makwanisa kupinda pachirongwa muchibatika neshort notice. Aiwa, tinotenda ndo kubasa kwacho. Aiwa, ndizvozvo. Totanga nekudawo kunzwa maonero enyu panyaya yekuratidzira. Totanga hedu nekwaitika nhasi muZimbabwe. Tichizopindawo mune kuratidzira kumwe kwese kuri kuitwa nevana veZimbabwe. Zvii zvamungataurawo pamusoro pazvo? Ini ndinoona sechinhu chakanaka kwazvo chiri kuitwa nevana veZimbabwe, kurakidza kusagutsikana kuripo nemamiriro akaita zvinhu. Tichitarisa sekurakidzira kwanga kwaitwa nhasi muguta reHarare, toona kuti yanga iri ratidziro yakanangana nesangano reZEC vanoona nezvesarudzo, nekusabata kwavanoita kana nekusarakidza chiwimbo chavanoita kuvana veZimbabwe kuti vachakwanisa kubata basa iri zvinogutsa tese kana zviri independent sekutarisira kwatinoita. Saka kurakidzira iko kuti tinoona kwanga kwakatungamirirwa newe-MDC team vechidiki Youth Assembly, asi sekutaura kwamaita tinoona kuti maZimbabweans akawanda nemacitizens anga ariwo part of that demonstration yaitwa nhasi. Saka ikoku kurakidzira kunoda kuramba kuchiitwa, kwatinoda kuramba tichikurudzirana kuti iwawo sezvawaita wemapolitical parties varambe vachiita saizvozvo. Isuwo kumasocial movements tokwanisa kunga tichibatsiranawo nawo, tichikurudzira vana veZimbabwe tose, whether une political party yaunosapota kana kuti uri under social movement, kuti tibatane pamwe chete tirakidzire, tikwanise kufoseredza kuti weZEC wakwanise kubvisa atingati mamwe mademands. For example, unoona pane mademands ekuti kwanzi panodiwa maproof of residence kuti paitwe maregistration pasarudzo dzichatevera. Ichocho vanhu vashoma vanokwanisa kunge vachikwanisa kuita those proof of residence. Saka demonstration yanhasi yanga ichiwawo nedemand iyo yekuti ZEC inofanirwa kubvisa that requirement. Vanhu vongoenda nezvitupa zvavo, because chitupa chinorakidza kuti uri mwana weZimbabwe. Vongoenda nechitupa chako kunoregister paunoda kuvhotera. Izvi zvekuti enda unouya neproof of residence zvakuita kuti vanhu vakawandisa vasakwanise kuwana mukana wekuzovhota pasarudzo dzinotevera, ende zvikadaro zvinoshanda to the advantage yeZANU-PF ruling party. Maybe you can recap that in English, because that's a thorough analysis of